Muri Zimbabwe makadiko tirikusangana pano pa Slime Media TV zita ndinonzi Sylvester Tafumanei. Ukaona vanhu vakakwira pamajurawo kudaizve zvinhu zvatinonyanya kuona kuma stadium uko kune kuchitamba zvikwata zvinoshamisa zvinotamba bhora rinonwisa mvura zvemhando yepamusoro. Asi apa tiri pamba pa FatherJuma kukadhuma kuMount Darwin kumutwa uko. Nyaya iri kunetsa iri kutenderera pano pa Slime Media TV yekuti FatherJuma vakaromba asi iye zvinezve zvavapandukira. Rimwe gore FatherJuma vakaenda kuMalawi vakanotenga mushonga wekuti vagononge vachita mari vakapuhwa mushonga waikwanisa kunge vachita $1,000 pazuva. Zvino mushonga uya waive nemhiko yekuti pa $1,000 vanofanira kunge vachiishandisa. Pavanenge vachiishandisa paipai havafaniri kunge vachiikamura musuwa, vanenge vachiitora mucash box yakanga ichigara pacheya yesimbi yavakanga vagadzira. Zvakazaitika zvekuti rimwe remazuva mudzimai wavo wechipiri anonzi Evelyn Dzikamanga akatora $20 pane kuti aitora yese iri $1,000. Ndobva anotenga mafuta anga asingabvumirwe kuti ange achitenga mafuta nemari inobuda mucash box iyi nekuti musuwo vakagadzira mushonga vakakanga tsvanzva modzi yetsvanzva, vakakanga nyimo, vakakanga nzungu yakasangana nemushonga nemafuta. Nyaya izvozvo mhiko yazitaura kuti mafuta hamufanira kuzenge muchiashandisa pakubika. Nekudaro akaita saizvozvo akatenga mafuta nemapiritsi ndo zvimwe zvinhu zvanga asingabvumirwe kuti azviite. Nhasi uno muri kuona pamba pakazara vanhu apa pamaseries ese atakuitirai ndo part 8. Kana usina kuona part 1 dzokera pa video section unoona. Vanhu vese ava nhasi uno chaita kuti vauye ndechekuti vanzwa kuti Hurombwa Hwabviswa huri kuzobviswa nhasi uno. Kwauya muprofita anonzi Madzibaba Lazarus. VaJuma vakamboita mari inoshamisa, vakaita macastles, vakaita mahotel, vakaita mafarms, vakaita zvigayo, vakaita zvese zvinoitwa nemunhu kuti anzizo anofanira kunge aine mari. Apa ndo pamusha pavo kupraze pavo pavanogara nemhuri yavo. Vanhu vese vamuri kuona vauya kuzoona zvidhoma, nyoka, nyanga, chiiko wedwe chichibatwa nhasi uno, gondwa waturika. Hatisi kuziva kuti vachabuda nei ipapa. Reketi tange nekunzwa Madzibaba Lazarus vachitaura. Madzibaba makadi. Ndinofara baba makadi. Tiripo indinonzi mukoma Sly. Imi zita renyu rakazara ndiani ndimauya kuzoita basa rekuona kuti mungayambutse here nekununura mhuri ya baba Juma kana kuti FatherJuma nekuda kwehurombwa vakaita motangana kutaurira zita renyu tichizivawo zvekare kuti kwamabva ndekupi uye munowanika kupi nguva dzese. Tinotenda inini ndinonzi Madzibaba Lazarus Kanyemba. Ndichibva munzvimbo yeKanyemba. Taurai takatarisa kuno tichiona. Ndinonzi Madzibaba Lazarus Kanyemba. Ndichibva munzvimbo yeKanyemba. Kanyemba kwese vazhinji vanondiziva. Ndakaita basa iri muMozambique, ndikaita basa muZambia, ndikanoita ibasa zvekare muno muZimbabwe nekuMalawi kwese. Vanondiziva nebasa irori rekusunungura vanhu vanenge vakaromba zvavanenge vakatakura kana vanenge vakaremedzwa pakuti munhu anenge akatoisirwa zvinhu pamusha pake nasomeone zvichirarama zvichidya ipapo tinozvisunungura zvose. Kana vana chaicho vakanzi vaita problem yekuti mwana ashayikwa zvisina tsarukano, isu tikasvika ipapo mwana anooneka. Ndo basa ratinoita tiri mukati menzvimbo yaKanyemba. Imi munoziva kuti vanhu vane matambudziko akawanda amuri kutaura iwaya. Tisati tapinda mudare ramafambira nhasiro raFatherJuma, ndeipi imwe yamakaita nyaya inouya kupfungwa dzenyu asi iri nyaya yakanga yakaoma mumusha wevamwe vanhu tisingataura hawo mazita? Aiwa, ndinotenda ndine nhau yandakamboita ndiri munzvimbo yeMushumbi. Nzvimbo iyoyo yakanga yakaoma nekuda kuti kwakafa mwana akanga aina mbuya vake. Saka akandoenda kunoiswa muhozi. Aiswa muhozi mwana iyeyo ndobva atorarama akatoparara arimo. Maprofita kubva auya kubva watsvaka kubva wamushaya. Ndabva ndazodaidzwa ndikubva ndasvika ipapo ndobva ndanotaura kuti aiwa mwana ari muhozi endai mutore muvhure hozi muende pasi pane dramu riripo rine nzungu imomo ndo mune ruoko remwana. Vakomana vabva vapinda bhizi iyoyo kubva wavhura kubva wana chokwadi mune ruoko remwana pakabva paone umbowo wechokwadi kuti chokwadi mwana mbuya ava ndo vakatya.
vakazozvibvuma handiti imwe zvekare yamunorangarira yamakaita kuri kunze kwenyika kana kuti Mozambique kana kuMalawi Zambia? Mumozambiki ndine nhau yekudyiwa kwemwana akadyiwa muna Zambezi. Ndakanotora tsvimbo yangu ndikanokanda muna Zambezi ikaenda kunobata ngwena yakadya mwana iyeyo ikabuda kunze. Yabuda kunze yabva yaenda pana amai vavo, pana amai varidzi vengwenayo ainzi Sheri. Saka Sheri akanga aine mwana ainzi Sheri futi ari mumvura. Saka yakazotorwa ngwena iye ikaenda ikabva yaenda pane muridzi wayo, ikabva yanogara yakanga ine mhete nechuma yakatosungwa dhuku. Iri ngwena. Ndizve gore ripi? 1993. Basa renyu rakatanga rini imi? Ndakatanga muna 1984. Ndipo ndakatanga basa ndiri mwana mudoko ndisati ndakuita zvese zvibati mweya wanga waya kudhara pandiri. Naika? Yes. Isusu nana DJ Goridha tinotya kusanganisira muridzi wezvinhu zvaakabata izvezvi ari kuona kwatungitsa anenge ari kungobvundawo. Imimi sei musingatyi zvinhu zvakafanana nezveurombwa izvi? Zvakanaka, zvinoitika pabasa yehurombwa. Chandotanga kuita nini ndisati ndaita basa, ndotanga kuvaka muteuro unopedza simba yezvinhu izvozvo, nokuti paanenge akapiwa mhiko idzi, anenge akapiwa mhiko dzine simba. Saka ukatadza kuvaka muteuro, unosvika pakuzinda kunokundika iwe futi zvekare muprofita. Kana kutoparara mukati memusha wevanhu. Vanhu vakatarisira kubudisa chakanaka pavari. Unogona kutoparara. Saka ndotanga ndavaka muteuro wekupedza simba zvinhu zvirimo, ndozotanga kubata zvinhu izvozvo zvakanaka zvisisina simba. Handiti? Ndo basa rangu. Saka imimo vanoda kukuwanai vangauye kupi uye vangataura nemi pa phone number dziripo here? Phone number dzangu dzinoti 0780 458553. Ndo namba dzavanondibata nadzo papi. Ipapo vanogona kuuya kukanyemba, vanopiwa madirections yokusvika kukanyemba kuti vabatsirwe. Ndo kune dare, ndo kune basa randinenge ndichiita kubatsira vanhu, asi andigare pasi. Ndikaita mazuva 2 ndiri pamba ndinga ndagarisa. Nekuti vanhu vanenge vachinditora Zambia, Mozambique naiyo Zimbabwe zvekare. Naika. Nekuti ndinge ndichifamba nebasa. Mashoko enyu ekupedzisira kune vakabata hurombwa tisati tapinda mudare ranhasi. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vanobata hurombwa musabata hurombwa, nekuti hurombwa hunouya pakasiyana siyana uye unotambudza mhuri, unozokushungurudzai mukupedzisira. Zvinotorwa zvakanaka, asi nhasi zvinozokupandukirai. Kana zvakupandukirai makuda kutsvaka vabatsiri, asi pamakazvitora makatora muine mari zhinji, nhasi uno mari dziye dzaita sei dzapera, makutambudzika, makutsvaga vabatsiri. Saka ndoti siyanai nehurombwa, nekuti hurombwa unotipa matambudziko. Munhu zvishandire zvishoma zvaunazvo zvaunopiwa naMwari, makorokoto kuna Mwari. Tinotenda madzibaba Lazarus. Regai tipinde vanhu vese ava muri kuona vari panapa vakamirira kuona muchibata basa. Pari kufungidzirwa kuti pane nyoka amenoti mumweya muri kuonei? Zvakakosha izvozvo zvinenge zvatsanangurwa nevanhu vari kuti pane nyoka hongu, asi chandoda kukuvimbisa ndechekuti nyoka haina kutorwa iri nyoka, wakatorwa uri mushonga. Saka izvo zvokutarisira kuti munogona kuona nyoka ichibuda hongu ndinozvitenda. Kana kutadza kuiona kubuda uri mushonga watichatora pano, kana kubuda chiri chikwambo chinofungidzirwa nevanhu, kana kubuda chisiri chikwambo chiri chine rumwe rudzi zvekare, asi chiri chakafanana nezvamunenge muchitarisira. Tinotenda. Maita basa. Ndiri kuoneswa asi imbai yakazotega amweni. Haleluya. Ndiri kupi?
Haleluya. Mandikuziza. Haleluya. Vatungamiriri nditerezesei ndati ndine bhegi randiri kuona. Haleluya. Asi uri musha wairaramira mainini. Haleluya. Mukadzi mudiki imba iri kupi? Ini ndio katagaona mufaro mamuri. Haleluya. Ndiri kuzoona zvipenyu zviri kutekaira mukati memusha upi? Mukati memusha uno. Haleluya. Saka ini ndiri kuti imimi vatungamiriri ndiri kuda kuti mupinde mumba mandiri kunzwa kuti mupinde. Ndine bhegi yandiri kuona yandira kuti itorwe. Haleluya. Bhegi iyoyo ndida kuti uye papi? Uye pano tigoenda nayo panze. Haleluya. Haleluya. Saka neimi baba pindai mumba mandiri kunzwa munotora bhegi iyoyo iuye pano. Makakini kwere. Chikutaura imweya. Saka kana mweya uchitutuma kuti naye munotora bhegi iro richiwa bhegi rine zvakaipa. Isu hatizokanganisika nazvo. Ndinokunza kuti mweya. Kozi mweya ndiri kutaura isi nyama ndikuroni. Haleluya. Haleluya. Ndiri kutaura kuti mune imba yandiri kunzwisisa. Imba iyoyo ine chipenyu chandiri kuona. Haleluya. Saka inini handisida kusvika ipapo ndinoti vatungamiriri vatakure bhegi ripi iroro riende panze pane ruzhinji rwevapenyu. Haleluya. Ndibvise chandiri kuona mupi. tinenge takangoda here isiwa mutakaera kare kana kuti musandomhanyire. Haleluya. Ndiri kuti nini mukati memba ipi ino handidika ndine zvandaoneswa. Haleluya. Imba yamainini ndine zvandaita sei zvandaoneswa zviri mukati memuchaupi. Haleluya. Saka ndati inini vatungamiri ndichatungamidza vatungamiri. Haleluya. Vari pamberi pangu. Haleluya. Vaende kunotora bhegi yandiri kuona. Haleluya. Kana ndasvika ipapo ndichavaudza bhegi ravachata sei. Mandinzwisisa. Haleluya. Mandinzwisisa. Ndiri mukati memusha upi? Ndiri mukati memusha upi? Mukati memusha uno. Haleluya. Ndiri kutaura mukati memusha upi? Ndati ndinasima bata bhegi ripi? Haleluya. Nei ndatasima kuribata. Ndinzwe zvishoma kana ndataura ndine chandiri kuona chiri kufamba. Haleluya. Kana chichifamba chinge chita sei? Haleluya. Mukachiona nhasi chikabatwa chinoenda ngechaka asi chiri kuita sei? Mandinzwisisa. Ndataurisa. Saka imimi musandiendere pachi. Mandinzwisisa. Musha uno ndewani? Mandinzwisisa. Ndesaka ndatanda kuti ini handisikuda kuti ndiende mberi ndida kuti nditungamidze vapi? Mandinzwisisa. Vaende kunotora bhegi muri pamwe chete. Ndoba ndikuti handichatora asika ipapo. Mumba mubimba ino yese kana yese toenda tokusa mabhegi. Imba bhegi yakawanda. Imba yacho mune vasikana imba Jara ari kutitenderedza. Takaita ngobuda mutopinda mustraight. Yes, Redeemer, to build those parts. Yes, Redeemer, to build those parts. Yes, Shamanaka. Where are you? I see you back again. That I see you here.
Saka ndati kudii? Ndakanditaura kuti kudii? Kungorasika kunzwa ishe motiregerera. Kana ndati imba yamba ndine mukadzi mudiki, ndio imba ivi? Ndio imba ndichiona chinhu chichifamba. Mandizwisisa? Zvakanaka, madare, ndifugamire apa show. Chinonzi kama ichi. Kama Chiputuwezi unoti beta. Latenda. Shakana ziwe kama ndo. Ndakora pa kama ndakara pa beta. Latenda. Ndikuda kuti mwise tsitsika tatu. Ndoda kukupa ibasa warume. Shakana. Ansuda kuti muchke. Loti musunungu kumandizwiza. Ansuda kuti mindeze muchke. Inini ndikuya kumazhure kweni mandizwiza. Simudembe da shoma. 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 Aliputira. Simudembe da shoma. Aliput. Isabas. Ito. Guys! That's the head chen. Silver Gaita to be gross parts. Yes! Henita! Yes! Tatiza! Chanda! Tatiza! Majwana we! Najua. That's Majwana. Mata Majwana. Nati Majwana baba. Nati Majwana. Jaganaka. Ngaumire ne side mbet. Mirai magana. Oh, tinotenda. Mirai magana. Sir. Mirai magana. Mirai magana. Ndukati mtole inaondotola hufu. Inaondotola hufu kasi ai. Tatiza tena. Inaondotola hufu. Inaondotola hufu. T-shirt December. Ai! Kananga Joshua Eriko Spats. That's my friend Tiago. Yes! To be Ice. When I spill your ice enemies. Jacob to Nineveh. Amala ndikutaurire zvinhu ndichiti pakufamba kwangu handifamba ndichitenderana newe. Mandinzwa? Ndinofamba zviri pachena. Mandinzwiza? Naindati vatungamiri. Naindati inini ndisabate. Ndaida kuti mutange vaona. Mandinzwiza? Kana maona mimi moziva kuti ndochokwadi ndochiripo. Saka nhasi unoyu kana tenda kunobatwa ndinoziva kuti nhasi unoyu takwenda kunokamura imwe nhau mukati memusha. Mandinzwisisa? Asi mune zvizhinji zviri mukati memusha upi? Mukati memusha uno. Andizwiza? Natimuna zvizhinji zviri mukati mechi? Mukati memusha uno. Zvizhinji zviri mukati memusha uno. Zvekuti mukazvicherechedza pamwe pacho zviri kukuremerai. Mandinzwisisa? Wozumbi yangu manje ari kuramba mukadzi ndiki zvikurisi. Ndati ari kuramba. Ndosaka ndati ndiuye pano. Ndosaka ndati ndiuye pano muzvione imi mega. Zvinhu kuti zvibude. Mandinzwisisa? Ari kurambira kuti zvinhu zvibude. Mandinzwisisa? Nokuda kwokuti vari kuzvira. Mandinzwisisa? Vari kuti zvinhu zvigara zviripo zvichatambudza vapenyu nhasi nokusvika mukufa. Haleluya. Saka ndati inini ndigone kutungamidza madare chinhu muchiona magatisira kusvikapo. Mandinzwisisa? Baba vachiona chaenda kuona anozvoona anoona nyamuno mozata ndisumudza mbedo inini handisi wekufananidzira. Haleluya. Ndati inini handisi kuda sei wekufananidzira. Pamusoro pane zvamandoda kuona kunge kunokubvunza kuti patikuita basa richiitwa izvozvo tapinda muimba yemwe munhu asipo isingazoti FatherJuma hama dzekumukadzi anove muridzi weimba ino vari kuziva ere zvinhu zviri kuitika pasi.
Ayo, zvatakaita isusu takasuma ndii vakutopikisa kuti hakuna ndokutomira pamberi kuti kana ndozvatenda kuziva nditi bora mberi tikatomira naye pana paso asi akupotawabuda vachemukadzi mudiki wotwere wataurire izvo titei basi titei basi Mayor the beast and so much Apa ini?
Ndokuti already ndagara ndikusvitaura kuti pana matambiro andaita nomukadzi mudiki akanyanyisa. Iye zvonzi haani sports yakutotambawo masisitimu yangu enhamba anasi hamusisitimu kutogadzira muraka. Tinotenda. Saka muri kunzwa here baba? Baba Juma vari kutaura pachena kuti basa iri harina kudzimbirirwa. Ndosaka ndakataura zuro kuti ndinoda kuita basa pachena. Vatungamiriri mazviona here? Pane pakavanzika here? Pane pakavanzika here? Haleluya. Zvakujekerai nai? Ndinokutendai. Dai ndanga ndiri ndini ndati munobvisa mubhedha ndiri pasi pembedha maiti ndii ndabvisa. Haleluya. Saka masvika mukazvionera. Haleluya. Muvharo mamuri. Saka ndiri kukumbira vatungamiriri vatatu. Haleluya. Muvharo mamuri. Mutungamiriri mumwe nomumwe beyani yake. Haleluya. Haleluya. Muvharo mamuri. Ndiri kutaura vatungamiriri mimi. Ndoda kuti mbiya iwe baba uchapinda mbamu, iwe baba upinda mbamu, iwe baba upinda mbamu. Waisa mbiya ndoda kuti mungonobeura mvura babi pasi chete. Mandinzwisa waisa sisi kangani kana maplastic anoita ndokona matana yechete. Kazhinji ndinorota ndichitaponde nababa wokwangu apa. Asi kuri kurota ndochizobvunza kuti ko izvizvi zviri kuitirweiko. Vanondipindura kuti hapana zvandiri kuziva. Alright, chiuya ifeya pasina kubiridzirana. Havadi. Saka ndanga ndichitaura ndichiti murume akanga achitonga pano ndiye upi? Ndiye upi? Tine madhare nemadhare, tine madhare nemadhare, tine Haleluya. Ndikuona chi? Uso wenyoka. Haleluya. Ndikuona uso wenyanga muno. Haleluya. Ndikuona uso womudende muno. Haleluya. Baba munozviziva? Haleluya. Nyoka munoiziva? Mudende munoziva? Kwanyanga chai? Mzamba sona nai? Haleluya.
Haleluya. Vaprofiti vakamboprofita muno mudare rino makaona iko pamakauya vakapupura vakati vakaonei Rufaro kamuri. Haleluya. Ndiri mumwe wokuti anobatwa nezwi chisana kudarika pane riri anozama yamagadi. Asi nawe ingafamba mukati meronzo muno une nawe unonzi nyoka. Une nawe unonzi nyanga iri mukati meronzo muno. Haleluya. Mukaiti dzikanyidza zonga dzidzaungeni dzikabatira kuti ndizvo ndakasikaniswa nemweya izvi. Haleluya. Ati ndikusiya bana uyi chisara isina kupenderwa. Haleluya. Nokuti vana vakanamata vakangachiziva kuti kumberi kune chiedza. Haleluya. Nazvinosinga tingoyambuka ichiti ngavayambutswe chiti vana vapinde muparadhaisi yababa. Haleluya. Ndipatanga uchinda nokuti statement iri kuti tadzikubuda atezora ndo vakamira manje vana vari kutonga hakuna atezora andibudirire manje tuma statement udo ndiripisa tuchikawanda izvo hapana mwedzi ndaendesa mombe kunodipa ndikasvika unodza mai nababa kuti no mwana haasi wenyu dei ari wenyu dei makabvuma chipfuma ndichiine mari asi mairamba pfuma ndofunga mwana inoudza abereki kuti mari ndiye kuromba usatambira ndomuone andakazvitema asi kuripa tumhosva kutambira mbudzi mwedzi haupere mbudzi mombe zvine mombe yakaenda kunodipa saka nhasi takataura dziri nyaya baba ndii ndakazvita ndega muridzi asi ndiri kuda kuti mudzimai auye tigadzire hondo iyi vari kumira kunyanya ndatezva handivagoni kana nhasi vanoronga mapurisa kundisungisa vanotuma mwana wako mapurisa kundisungisa but zvikushaya hombo nokuti mapurisa vaakuziva toripi ndire mubvunzo wandoda kubvunza FatherJuma vataura nzvimbo dzakasiyana-siyana dzavakaenda handitika vachiti vainotora vamwe vasingazeze chavaona havadi saka tinoda kuwedza kuti zvinhu zvazopindukapo munoona sekunge ndo zvakabva kumatonga here zvakabva kuzambia here zvakabva kumalawi here ndezvamakatora papi zvino ndo zvazopinduka ndo yakatangira padzakaenda kumalawi muri kuiona here nyanga muri kuiona here nyanga ndinotenda nokuti basa kugamidza. Haleluya. Ukaona tinogamidzana. Haleluya. Kuti basa risita sei? Haleluya. Nokuti nyama yangu inotoa alright spenda yuri kawaida kana pane chinhu chinozochinja asi chandakaita inini kana kufanira kuva chichaona nhama inini ndinoziva kuti aidha zvinochinja handisikuramba ndii ndaita zvibude aidha ndairamba asi bandikunyanya ndinozisimbirira kuti zvifana ndipe nyoka yakatawa yaiya nyoka yaiya ndoya ndakatarisa kana kuharandi yandakataura 3 meters nenyanga zvabuda izvozvo tozofamba zvimwe zvekukupai kana matadza kuona maprofita ndinokupai ndega kuti aiwa apa maposha apa nombonyarara asi kanoda kubatsirwa zvotoziva kuti mweya unogona kutadza kuona kuti pane china ndee ndaakukudzai ndimi nati varume maposha chera yapa ndopanomika yangu kazvi semataurira vaita kuti kogara dzekusei kutsvaga makii ndopane senda yekudhusa napo kazvi asi zviri including hamainini havasingati zvibude zvipi aidha anambuya vacha kutoziva but vanotaura noendera kudare asi havandigoni kuti dare harisi ravo nderamwena azvaa kode ndakaita mari inini vaiijaba vanga vasingararami koya vaidya pesa apa ndiyo ikai imhiko yatadzwa chete pano pano dei mhiko yakagona kufamba netsoro hamaiziziva zvisi zvaifa zvakadaro vaizosara vana vanongoziva FatherJuma ipi Maprofita ataura kuti ngatiendei kuofisi kune cheya iya ine cash box pasi kunova ndo kwakavharirwa kofini kana kuti kwakachererwa kofini pamusiwo rinonzi rine kangoma kanonzi kombarure mukati ndiko zvekare kune chikatya chiya chatakambokuratidzai chino
chinonzi chaishandiswa kutora ropa rekunguva remudzimai mudiki. Ndipo patava panapa iye zvinezve regai tione kuti pane chinobuda here, nekuti kumba kwanza tikuona chiso chenyoka asi hapana chabuda, tikuona nyanga asi hapana chabuda. Tereri rambai mubvunzei pari ataura zvizive kwakutanga taura iyi chino chichi ndozomutora kwete zvimwe zvese zvawari kutora izvi hatizvizive kakamba katogadzirira washanda seoyo apa muna kana chinhu mune ngura muna kana foi vanhu vakaungana ava vanokutanga kutsutsuma asi kunzwisisa zviri kuitika nekuti zvavanga vakatarisira ivo zvekuona nyoka ichibuda haina kubuda. Nekudaro vanhu vari kuratidzwa zviye zvatakakuratidzai panapa, cheya ine cashbox pasi uyewo nekakasha kemapiritsi kanoratidza kuti ndokaimaiswa ropa rekunguva namadzimai, uyewo zvekare netumushonga tumwe tunosimudza mudenga tiri chikombo chatorwa muchachibuda ropa repingisi. Aiwa ndinakuona musha. Aiwa ndati wabvunziwa FatherJuma kuti chinhu ndechawo here ichi chinhu ichi chachibuda ropa. hanzi mubobobo kawainyenga vakadzi handinofanira ngochibuda ropa but ngochibuda zvinhu zvepingi kadhishika kana kasingaratidze kuti ropa riyani. Mubobobo ndakaona ndakamboonawo kumwe nezvandaona papa zvakasiyana. Zvakasiyana apa hanzi kofini harichaoneka, asi FatherJuma vaitiudza isusu kuti kofini tikaendapo riripo, asi nhasi raunzi rakacherwa kofini harichaoneka. Zvichiitirwei rona zvanga riripo apa inini kofini kana riri mushonga hariori nekuti rine zvarinenge richijuswa richiita saka mira vapedze kutaura tokupa nguva zvinofanira kuonekwa pakuti harifanira kutomboora. Dai vanga vachitendera kuti tichere, ivo vemweya vatipegera kuti cherai kubva apa kusvika apa taita kuti chokwadi, but kana pasina umbowo wakadai so manyepo iyi ndo inonzi fake, hakuna chamboitiwa zvachose. Ngatisanyeperane kana kuitiudzane kuti nazvibva zvakati mushonga tikati mushonga wasanduka handiti kana wanza wasanduka chita nyoka tofanira kuzozana nenyoka hatifanira kuzodzoka kumashure nokuti akatora mushonga tozoti takutowana mushonga weuyu chinhu chikunzi chasanduka hachisisi chandaishandisa chachinhu chipenyu. Saka tikufanira kuona chinhu chataunzi inyoka kana iri uri ruoko tofanira rwachi rwarwoko. Ndaifanira kunge nditori hwani munhu aniri wokuti achiti chikwambo chinogona kuzvengawo n'anga aniri isusu vanhu magentlemen totoita chekubonya sokuti icho but tachishaya chinhu chaitiza. Tanga takatasira nyoka yaitaurwa, takatasira kofini raitaurwa, tikatarisirawo yanzi chimbalule, asi tazvishaya. Izvozvi toburiswa lunch box yebuttercup margarine, taenda uko kugaraji chinhu chokofini isusu tikarishaya, but izvozvi tadzengera tikatarisa vanhu kuno mari. Kofini yanzi iri pasi ka yakachererwa pamusiwo paipo. Wadi kuti iri pasi pakuti vanhu vakasimba unge isusu here ndobata piki ndochera ndotonzi chera yapo varume vakasimba magentlemen ndomira seniso ndobvisa hembe ndakutotimba kana painzi pakuda kana 3 meters totimba tosvika bata kofini. Aitadza kuzvitaura sei madhezi ese kuti kofini yakaora, nhasi ndopazotiudza. Saka ari kutamba nemwe ndiani vaprofita veka kuti Juma ndi Juma. Ini ndozvitaura ngandivenge pasi penyika ino. Tomiita sei? Chekumiita hapana. Kana chiri chipo chake chakaberekwa nacho chekuti anogona kutiitisa sechaunga atizvirambe, nokuti ndozvataona nhasi. Taona kuti zveshuwa nezuro takauya hanzi kuma 55 nhasi tadzoka tasvika izvozvi pangobudewo kamwe kanhu chekuti ininika ndango changu kuda kubuda pachena kuti imbonitambidza tuone iwe
asi chuma chedola 80 cents here ichi ndadhiniwa sha media kuya kwandaita panapa nchiti tida kumboti kana vazukuru vangu ndaitwa kuti takaiona nyoka takaiona kofini iwe richinzi ranga rikarombiwa nemunhu richitonzi rabuda kana nyoka so izo maprofita ese yandikuona yangobvisa zvimapythoni zvezvezve zvomubani zvezve chingo ndonyoka vanhu vese muzimbabwe muno mangoromba chinyoka 1 chochiye kana red bude imwe white kana black tozoti inyoka zvecho patingoona zvibamba zvinyoka zvezvishato zviye ndozvingonzi uyu ndechanacho uyu ndechanacho uyu ndechanacho tainzoti apa pamba nenyoka nyoka makuru 1 tinzo kune kofini kuloitete tanga tikamira semhuri yezimbabwe toda kuona kofini richibuda pasi so togutsikana totoona ina chidhoma chizive bandaida kuda kutozoona chinonzi chidhoma so chinonzi vazukuru ndakachiona chidhoma but ndachishayeni zita ndiani indonzi James Kamurungu unogara kupiwo ndogara pabhinga pakatonje ndiri kuno kumandalweni naika zvinhu izvozvo zvatondibata bata aiwa tazvinzwa chimo chako pangoiswa hoko pangoiswa chi mota yapedza fuyoyi newe usade kuita ngokunzvenga asi une zvinhu zvekukubata bata usida kubuda pachena shuwa iyoyo ndakaya nezulo kwete nezulo chete takatomboita dzimwe futi 2 days kumashure kuti chiuya anzi aiwa kusera mangwana aiwa kusera mangwana akusera mangwana naso yeta zoya zore kupedzisira wanje chatagutsikana nacho pamwe kana kusagutsikana kungobuda nekano so anzi ndiwo chinenzi bobobo zvimwe zvese zvitakuyanangidzwa cheya chivangane weodhini uyu daigona kudhiniwa kuti asida kuisa dhola kumba uku cheya anga kana mayongoisa dhola mokiya neroko rake aiwa tazvinzwa andadhiniwa amwe asida kunyepera mamunzwaka mukomana ari kutsutsumwa uyu ipapapa muri kuona kunyange vanhu vamwe vakagumbata vamwe havana neremuromo yanga yangove mwinyi kuratidza kuti vanhu vazhinji havana kugutsikana. Vamwe vacho vakada kutaura off the camera vachitaura kuti mukoma Slai hakuna zvakadai, hapana zvataitirwa, kunyange nevana vadiki vakakatika madzika nazvo nekuti zvavaitarisira hazvisi izvo zvavakaona. Muri yeZimbabwe regai tichiramba chipfuurira nayo mberi. Kana iye mukomana FatherJuma ari kuti kana kune vanogona kundibatsira uyai muzondibatsira, nyaya ichiri kuenderera kumberi. Mavolunteers ndo ari kudiwa kuti vazobvisa zvinhu zviri kunzi zviri pamba pababa Juma. Chatisiri kunatsokuziva ndechekuti mapostori akatanga kubata dare iri kubva pekutanga vari kutaura chokwadi here kuti pane nyoka, vari kutaura chokwadi here kuti pane nyanga, kana kuti pane zvimwewo zvinhu zviripo zvinogona kungoonekwa nemunhu anenge angouya. Baba Juma vari kuita chikumbiro kune vanoita matare dzing'anga kana kuti vanoitawo zvechiprofita kuti vauye vazovabatsira, asi nyaya iripo ndekuti vari kuita chikumbiro chokuti vanoda kundibatsira ngauye kuzondibatsira pachena. Nekudaro takuzvisiya kwamuri mimi vateereri kuti tinoti zvazvabviswa izvo nezvazvanzi zvatiza izvo tichazopedzisira tiri papi. Nyaya ingoripo ndeyekuti ngatibatanei muri yeZimbabwe, kune vanovolunteer vanobatsira baba Juma kuti vagone kunge vachishanda pamwe chete navo. Kana muriko makadaro muchikwanisa kunge muchinovabatsira, kwete zvemabhidhiri, kwete zvekudyara zvinhu zvakasonwa kumbare. Pari kudiwa vanhu vane simba rekupodza simba rehurombwa uye nekubvisa zvakadyarwa mumusha mava Juma kuti mhuri yavo ive nerugare rusingaperi. Vanodzidza ngatidzidzei kuti hurombwa hunotorwa nhasi uno uchida kuti zvinhu zvako zvikunakire. Chatadzidza ndechekuti munhu anoromba munhu ari selfish, munhu asina rudo, nekuti haana hanya nevamwe. Sekutaurwa kwazviri kuita ipapa kuti vana vasikana havacharoorwa, vana vakomana havazi kuroora, vakadzi vako vakungobatwa nezvidhoma vachiitwa vakadzi. Kune vari kuda kuromba nhasi nevakaromba vasati vapinda mumatambudziko, tsvagai rubatsiro ruchawanika. Tsvagai rubatsiro ruchawanika, tsvagai rubatsiro ruchawanika, kwete kungoti zvangu zvazvakandinakira iye zvinezvi zvangu zvitori bo. Zivai kuti mushure menguva shoma shoma, mushure menguva shoma shoma muchafa
mave kutambudzika. Zita ndinozumvesa topumana simbi yebasa pano pa Slime Media TV. Tichapfuurira mberi nekukupai ma-updates kuti ndiani azovolunteer kunobatsira baba Juma mazvita. Muone mamwe ma-programs ari pa video section. Atinawo anopfuura 8,000 tatenda. Kofi na richaoneka. Chiitirwe hiro ranga riripo apo. Dilini. Kofi ni kana rire mshonga. Ariwori. Nokuti rine zvarinenge chijustuka richiita zvipi? Saka zvikwani mira vapedze kutaura tokupanguva. Zvinofanira kuonekwa pakuti arifana kutomboora. Dai vanga vachitendera kuti tichere. Ivo vemweya vatipegera kuti cherai apa kusvika apa. Taita kuti chokwadi. But kana pasina umbo wakadai so manyepo. Iyi ndio inonzi fake. Hakuna chamboitwa pachose. Ngatisanyepera kana kuituza nekuti nazvibva zvakati mbapo. Baba nambo sapa. Inini ndiri kuti nane musani